Hapana ere ane namba mfonere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maska chakanaka muri yeZimbabwe yezvinonhau tichitaura naSkimbo paseri Kondo TV. Nhasi munhau dzedu chikupai nyaya dzakasiyana-siyana. Bev uyu muita mbiri yekuti tuma live video tunobohwa uyo asingakutsurawo palive kuti zvakutaura zviri kubohwa kuchitira noise azvitanga kutuka mafanzi mashoko asina kunaka zvinzwi reimeka. Hana tinashe iwo kutitira noise ndakushedza here palive pacho musatanyoko tinashe madzingwa ndakushedza kunyo vedu ava Prophet Jah vakutonga vari kumhanya bani ameno kuti munhu wamuprofita anenge achidzidzisa vanhu zvinhu zvakadaro kuda kusvibisa zita remazimbo DJ tamuzoni remeka. Say dom tonas. Dom tonas. Dakaroa. Oh my gosh, there's a deer. Oh, somebody killed the deer. Da dom tonas. Somebody shout dom tonas. Da dom tonas. Dakaroa ni dom tonas. Happy, where are we going? We're about to reach the aim and I'll make a right on. Muimbi Jah Love uyo ari kuratsika njere nekuda kwedrug abuse uyo azengera kwamagaya kuti anotsvaga rubatsiro mushure mekunge akurwara zvekuti akukwanisa kupwanya zvinhu zvaakatenga uyo akuita zvinhu zvisinganzwisisike kusvika pakuda kuzviuraya. DJ tamuzoni remeka Jah Love achipiwa deliverance kwamagaya asi tongoti get your soon chibaba zvinoita bo zoni remeka. What's happening chibaba? Chichikuitika. Ndatambudzika baba. What's happening? Are you the friends? You're the brother. What is happening? I want to hear what is why is he here? He was healed of his leg. The leg was healed. But I want to know, I'm seeing him on the prayer line again. So I want to know what is happening. Say adzoka chichikuitika. Zvamunoona baba pana chekuti pamba neweek ratapinde kubva musi wa 1 akabva atangana namwe madrugs atangana nemadrugs ichokwadi ichozvo taenda naye kudoctor akabva anobatwa aita matedpole nenyaya yekuti mvura iri kunetsa nene mushure mezvozvo anga asingadyi munhu ane shuga ari diabetic saka anofanira kunge achicontrola intake yake. He was not controlling his diet. Okay. Yanga iri imwe nyaya saka pane izvozvo ari kuputsa upfumi hwake kuti ange munhu adoita give up here hatisi kuzvinzwisisa. Akuputsa upfumi ari kupwanya zvinhu. Ari kupwanya zvinhu zvese. Kumbure mutibatsiro mukuru. You will see the change. I'm part of your family. You will celebrate a new life from today on Jesus' mighty. Muimbi mugofa nesongo nyowani akaburitsa iyi yakaita hasha mushure menge mejika watisa bolato ndichaita muzvinzwiremeka. Wakudzisa mabholato aumbobva waiona akakolako uchanzwa nemuriwo nepotato chauraya mburi nematomato mejika wakudzisa mabholato aumbobva waiona akakolako uchanzwa nemuriwo nepotato chauraya mburi nematomato dai wakadzisa zvako njema pamwe papo wairema bhati waizonza kurohwa nakema HKD yokokusema Nice boy. Show me love, dig on me, kiss my cheek, there is no one in this world, oh babe, like you. You're my lily, you're my partner, you're my love, Glasgow.
nhasi. Tsangana muchikamu chinoteera. Hapana here ane namba muvonere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro.